You are Terminator. Rebuke and correction. Mbiri kuna chase sakakana muchiti go back to sender. Deripi paiberi amakaverenga. Jesu ini wanakatenda anondidzidzisa kuti ida vanokuvenga. Musadzidzise chinamato chakapenda, kudzidzisa chinamato chekurivenja. Chikristu rudo, true gospel ndora ndauya pano kuzotifenda. Ko imi muchaita sei kana tasvika pa judgment day. Ko imi muchaita sei kana tasvika pa judgment day. True Christianity, kana munhu akuita rough, usamuite rough, mupe love. True Christianity, kana muvengi wako aine nzara, haikona kumunyima chikafu. True Christianity, kwa iwe zvonodzosera chitema wakaiwa nepi authority. True Christianity, kana mobvunzwa pa judgment day, ameno kuti mi muchatichi. Munotora shoko mokanganisa interpretation, you twist it to suit your situation. Munoti go back to sender, vhura bhaibheri futi pane pamusiri kuundastanda. As a Christian, lead by example, do not repay evil for evil, do good to overcome evil. Romans 12, read your Bible. Imi ngatitaurirane chokwadi, ngatinamate mumweya nemuzokwadi. Avanhu voparara imi honai nekushaya zivo. True Christianity, kana munhu akuita rough, usamuite rough, mupe love. True Christianity, kana muvengi wako aine nzara, haikona kumunyima chikafu. True Christianity, kwa iwe zvonodzosera chitema wakaiwa nepi authority. True Christianity, kana mobvunzwa pa judgment day, ameno kuti mi muchatichi. Saka kana muchiti go back to sender, nderipi bhaibheri ramakaverenga. Jesu ini wandakatenda anondidzidzisa kuti ida vanokuvenga. Musadzidzise chinamato chakapenda, kudzidzisa chinamato chekurivenja. Chikristu rudo, true gospel ndora ndauya pano kuzotifenda. Ko imi muchaita sei kana tasvika pa judgment day. Ko imi muchaita sei kana tasvika pa judgment day. True Christianity, kana munhu akuita rough, usamuite rough, mupe love. True Christianity, kana muvengi wako aine nzara, haikona kumunyima chikafu. True Christianity, kwa iwe zvonodzosera chitema wakaiwa nepi authority. True Christianity, kana mobvunzwa pa judgment day, ameno kuti mi muchatichi.